I don't want peace. Darling, kuita sekwewe usiyana nini mani wechikuna toda kurara ini makuda kuita kubasa zvokutadza kuvaza here nedari siyana nini mani ukunzira shuga kani darling iwe siyana nini mani chimutisiya pamunhu maziya futi sichuzinderera ukapfeka izvi ndanogeza unoda kuita zvokuanobata izvi semune humba pamune kadiki kadora chaiko wati kudii iwe saka uri wati kundikombeya nawo mwarume vapi varume vacho vapi wesikana kuti tini ndikadora nini una chokwadi zvakutaura izvo kuiwe nga une mugodi wani matichi makandiroora ndiri mwana mudiki nanhasi ndichingori mwana mudiki manodza kuti vanzi mugodini kara kwese kwataita tese iwe nguva yese nhasi ndopaona kuti nini ndikadora nini Tati zvanga ndozvirara pasi nisiyana neni atichai indorara pasi ndikukuteverai ndorara pasi ini kana panze ndorara manje kana panze chaikonena unorara vorara nezijuzi nekuri kupisa kudai kurara rudziko kadai kutenga munhu anoenda mumunda izvi zvokunhuwa ndivita vanenda uko ndanorara nononijairira very soon ndinenda mai tanatswa vacho I don't mind kuita step mom Jesu! Mwanu wakakoma. Tanatswa tanatswa sedini ukomani aiwa ndesingavaite rafu ndechinatswa kuti natanatswa severai padhuze mbichana ndavati buda chete ndikushuruka izvo hazvibude kana ndikakanganwa kunamati hazvinabude kana ndikakanganwa usirai vava nemwanakomana nemwonoera chiofa munamato wandakabata ndinokwanisa kupinda mupfungwa dzangu nemwoyo mangu ndimunoziva zvandinoshuwira ndimunoziva zvishuwiro zvangu nezvepakati nezvandisingakwanisi kana kuudza ani naani asi ndikungonamatawo ndichiti munamato wandakabata uyu ngawe une simba hongu chenji ndikuiona asi ndikukumbira kuchenji isvike pakuti ini ndidzike matendi pano ini ndiitwe ini maitanatswa I don't mind kuchengeta a stepson I don't mind kuchengeta a stepson all I want is matanatswa ndakumbirawo kuti zvichoro zvangu zvinge zvichizadzikiswa ngazvizadzikiswe maitanatswa ngavasemwe fight yandakanzwa ndikuti ngaiwedzere kusvika pakuti vatotadza kugarisana vanondiona makuseni vanoona chaedza good night Batanazko. Oh, no. Thanks for coming. I do share